Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Want to welcome you to our beautiful Sabbath programs today, and it's time to invite the holy presence of God as we fellowship together. It's time to pray, and I am asking you and inviting you, don't go anywhere. It's time to enjoy the glorious things that God has in store for us. Our eyes are closed as our heads are bowed in prayer. Gracious Heavenly Father, we begin a Sabbath like we have never seen before. And Heavenly Father, this Sabbath, when it's done, it will never return again. It is my prayer, O Holy One, that today do not just come and preach the gospel. Fulfill the mandate of the gospel. Fulfill the promises we find in your word in Mark 16:16. You say the sick shall be well through the preaching wherever the gospel will be preached. Let nothing be done in any other spirit except your most powerful presence and Holy Spirit. I pray, Heavenly Father, may the services of the day be filled with evidence of your presence here. For you promised us, where 2 or 3 are gathered in your name, you shall be amongst us. Heavenly Father, may you truly reveal your presence here. You promised, and you will make good of it. And Father, I thank you for it, and I worship you, and I praise you for it. May this Sabbath again give us a foretaste of heaven to come, a foretaste of the fellowship moments we will enjoy with you. Bless us, Heavenly Father. Let healing flow through this Sabbath. Let not even one single note be raised in song that will not impact somebody's life. Let not even one syllable of word be read that will not transform somebody's life. Do not allow, Heavenly Father, any prayer to be based on any ritual except the faith of God in God. May you drive everything by your Spirit today. Take full control of our minds. Take full control of our bodies. Heavenly Father, heal us this Sabbath, for you need us to be vessels of influence as we march out of this Sabbath day, as we march out of the programs of the day, because you need us, Heavenly Father, and heal us, because you need us, Heavenly Father. Sanctify our bodies, set us apart, and may you use us to your glory. In Jesus' name we pray. Amen. Say
Mukati me upenyu
pane nguva idzo zvinhu zvinorema, pane nguva izvo zvinhu zvinooma, pane nguva apo hama dzinokusiya, shamwari dzichikusema, asi muimbi wekwedu anoti iye, nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake hwapiwa ini, hwangu hwechitema hwakundwa nehwake uchena. Mwari ngaakudzwe naIshe wedu Jesu Kristu, anotifukidza nekururama kwake, anotipa nguvo yemutambo, anotipa kutanga patsva. Hazvina mhosva vanhu vaMwari kuti rufu rungauya, hazvina mhosva kuti chitema chingaridza muridzo mukati meupenyu hwako, hazvina mhosva kuti zvingatsvuka sei. Nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake chete ndihwo hunopembedzwa pamberi pedenga. Tinosununguka chete kana taenda kwaari, kana isu tikaenda kuna Jesu. Anotitora sezvisikwa zvitsva. Kana munhu wava muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvazuro zvapfuura, zvese zvava zvitsva. Vanhu vaMwari, panguva ino zvakanaka kubata mupenderonguo yaJesu, zvakanaka kuwana rufaro rwake, zvakanaka kuwana pembedzo yake, zvakanaka kuswedera padhuze nemuponesi. Rufaro rwedu runozadziswa kana taenda pana Jesu, mupi weupenyu hwedu. Kumwe kwese ijecha rinonyudza, tinosunungurwa chete kana taenda pamakumbo aJesu. Ishe werugare atibatsire tiise maziso edu kwaari Kristu, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda panguva ino nemuimbi ari kutibatsira. Nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwangu hwapiwe ini, hwedu hwechitema hwakundwa nehwake kururama. Batsira iwo Mwari, nzendo dzatakafamba muupenyu, dzimwe dzacho dzinorwadza, dzimwe dzacho dzine maronda namavanga asingaperi, asi hakuna angatibatsira. Pamwe pacho shamwari dzakatisiya mudima guru kwazvo, hama dzikasimudza maoko nokusarema, asi Jesu hamuna wamunosema. Tinokumbirawo Mwari wedu, ruvheneko rwenyu rusvikire mukati memwoyo yedu nehana dzedu, tinzwe tichifara kuuya kuna Jesu. Tikumurei zvakaipa zvose, tikumurei zvisingakufadzii, mutipfekedzewo nguo yomutambo, tigoimba rwiyo, tigofara, tigozivisa vamwe kuti upenyu huri muna Kristu Jesu, kusunungurwa kuri muna Kristu Jesu, rufaro ruri muna Kristu Jesu, tariro yamangwana iri muna Kristu Jesu. Tatenda Mwari kuti muchatibatsira pazvose kuramba takatarisa kwamuri, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu tinonamata. Amen. Pane nyaya inotaurwa, boka remainjiniya ranga raungana, vanga vagadzira chiprototype, robotic arm. Saka chiarm ichi change chazobatsira mafactory kumanufacture zviri efficient, and change chazo increase productivity. Saka during the course of the development of the robotic arm, maenjiniya aisangana mulab vachiisa input yavo vachitaura kuti chaizobuda sei, chaigadzirwa sei. But zvakanotisika kuti there was an enthusiastic man angarimo, but he had no qualifications, but he had a passion for engineering.
saka pese paiungana mainjiniya aya vachiita zvavaiita iye aiuya achingoonawo ari mumaperiferi achingoona zviri kuitika. Saka time yakasvika to test the prototype. Saka chinhu ichi chaishanda ne-lithium switch. Saka lithium switch yaizoswitcha on the lithium battery. Saka vainjiniya ungana vapedza chiamu chiya chakutoda kutestwa. Saka vaungana vaita zvose. Vakatarisa vakaona hachisi kufamba. Ndobvotarisa futi hachisi kufamba. Earlier on murume uya anga ambokumbira, andokumbirawo mukana wekuti ndingodzidzawo pamakumbo enyu. Anga arambidzwa na head engineer wacho akanzi asha panapa pakangoungana vanhu vane mapepa avo, unfortunately iwo hauna mapepa, but zvisinei aingoona ari from a distance. Vakutesta vakaona arm haisi kufamba, vatarisa arm haisi kufamba. Ndobva vatombofunga vakati maybe our design was wrong, katidzogerei patest board. But vari kupishana nekutarisa nekufunga nekudii. Murume uya akangouya zvikanzi munganitenderawo here kuti nditaure. Head engineer ndobva mutarisa zvikanzi ndakakudza kudhara panapa pane vanhu vane mapepa. Iwe hauna bepa, you don't deserve to contribute anything. But umwe wacho akangomuti humor him. You just humor him. Musiye azvinyadzise. Ndobva murume uya atarisa zvikanzi ami yenyu kubva pamakaidevelopa makakanganwa kuti ine kamicro switch kari pasapa kanoactivatewa kuti main switch yamabatizayo izopinda. Saka murume uya akasvika ndokuactivata kamicro switch, and guess what, the robotic arm yafamba. Zvakarwadza head engineer kuti sure tingaudzwe nemunhu asina mapepa about a micro switch. He was hurt. Titenderei ndipinde nemi muBhayibheri. 1 Samuel chapter 17. 1 Samuel chapter 17. Ndichatangira pavhesi ya26 kusvika pavhesi ya29. Vhesi ya26 inoti, zvino Dhavhidhi akataura nevarume vakanga vamire naye akati, munhu unouraya muFiristia uyu akabvisa kushorwa kwavaIsraeri achapiweiko? Nokuti muFiristia uyu usino kudzingiswa ndianiko unoshora hondo dzaMwari mupenyu? Vanhu vakamupindura saizvozvo vakati, munhu unomuuraya uchapiwa chokuti nochokuti. 28. Zvino Eliabhu mukoma wake mukuru akanzwa achitaura navarume avo. Eliabhu akatsamwira Dhavhidhi akati, waburukirei pano iwe? Makwai aya mashoma waasiyana niko murenje. Ndinoziva manyawi ako nokuipa kwemwoyo wako, nokuti waburuka kuzoona hondo. Dhavhidhi akati, ndadiniko hangu? Handina kungobvunza hangu here. Titenderei tishandise musoro wenyaya unoti, ko matsamwei mukoma, ko matsamwei mukoma. Kadzorei usi hwedu tiinamati. Mwari vari kumusoro kudenga, shoko renyu raraurwa, chidudzirai muri moga. NdiJesu tinamata, amen. Mukatarisa nyaya, it's a very common story. Inototangira muchapter 16. Now muchapter 16 Mwari anotaura naSamuel. Samuel, sumuka unondizodzera muprofita wandazvisarudzira, mambo wandazvisarudzira. But panguva titori namambo ndiSauro. Samuel ndokubva apindura naMwari zvikanzi, Mwari munoziva kuti Sauro akazvinzwa izvi ndinodamburwa musoro because ndiye mambo. Mwari akati, aiwa, iwe chitora nzombe ukasvika unoti ndauya kuzoita feast. Saka Samuel anoteerera kutora nzombe. Chapter 16 inotiudza Samuel achisvika anodedza vakuru veguta voenda vomuperekedza kumba kwaJese. Vasvika kumba kwaJese, Jese anobvunza zvikanzi, mauya murugare here? Zvikanzi, tauya murugare. Zvikanzi, Jese pano tauya, unganidza vanakomana vako vese. Chapter 16 inotisira pachena, Jese anounganidza vanakomana vake vese. Avaunganidza, Samuel anoti, ndikumbire ndipewo pekuti tiite mutambo wataakutamba. But chinhu chakanyumwisa Jese, ukaona muprofita waIsraeri auya, 2 akabata gona ng'ombe rine mafuta. For an Israelite, he knew what it meant. Because ukaona a prophet with a horn of oil akushanyira, already you knew kuti zvakuda kuitika panapa zvine significance. Saka anopiwa, and I'm sure anopiwa a closed room, apindamo. Samuel anodedza Eliabhu. Eliabhu ndo dangwe raJese. Adedza Eliabhu. Chapter 16 tells us, Samuel achiona Eliabhu akati, zviro kwazvo uyu ndiye mambo asarudzwa naMwari. Mwari opindura Samuel omuti, Samuel,
ini handisi munhu, handitarisi kunze, asi ndotarisa mumwoyo. Pane chirahwe chiripo, because chirahwe chinozorapanurwa nachapter 17. Chapter 17 inotiudza kuti Eliab, Abinadab naShama, ava vanakomana vaJese, vese vari 3, vaiva muhondo yaSauro. They were in the army of Saul. But mukadzokera kuchapter 9 ya1 Samuel, paverse ya2, inoti, and Saul was the tallest man in Israel, and the next tallest man was shoulder high. Saka Saul was the tallest. The next tallest man in Israel, angari shoulder high to Saul. And guess who it was? It was Eliab. That's why Samuel panona Eliab anoti sure ndiye mambo asarudzwa naMwari, because it was Samuel anga akazodza Saul. Saka achiona Eliab akati surely he's the man. But Mwari anomuti aiwa ndamutarisa haasiri. I have looked at his heart and his heart is not pure. Saka Samuel anoudzwa kunzi udzako Eliab abude. Saka Eliab anonzi Eliab budako, but pauri kubuda dedza Abinadab. Order yacho yaitoti Eliab, Abinadab, yoti Shama. Ava vatatu vanga vari muhondo. Saka Eliab anonzi budako dedza Abinadab. Abinadab achiuya anoita the same thing. And I want to imagine in my imagination, paitika event I, I'm sure aiti pfugama pamberi, and I'm sure Samuel anga ine munamato wainamata. This is in my own imagination. Mwari kana ari murume wamazvisarudzira zviratidzei. Gona ng'ombe harina kupfachuka mafuta. Zvikanzi Abinadab, sumukako, buda, dedza Shama, pauri kubuda. Now, Abinadab paanobuda achidedza Shama, ndoda kuti muimagine nini. Munofunga kuti Eliab akaita sei paakaona Abinadab achibuda. The first thing, Eliab akatarisa musoro waAbinadab, because Eliab aiziva kuti mukati mune gona ng'ombe rinofanirwa kudzutuka mafuta. Saka akatarisa musoro waAbinadab akaona wakaoma. Abinadab achibuda, Shama achipinda. Shama, it didn't happen. Shama achibuda, I'm sure the two vakaita the same thing. Tuvamti uyakunotone musoro, vaona musoro wakaoma. But Bible rinoti Jesse akapfudza vanakomana vake vose vari vanomwe, gona ng'ombe harina kudzutuka mafuta. Now I want you to imagine with me. Samuel anoti kuna Jesse, ava ndo vanakomana vako vese here? Jesse anopindura zvikanzi kwasara 1 mudiki, 2 anorisa makwai. Handizivi why baba vari kuisa title nejob occupation. Handizivi why, because mubvunzo rumwe ndo vanakomana vako vese here? Answer yaidiwa is no, kwasara 1, but anomuqualify ne-age ne-occupation. Zvikanzi number 1, he's young, he's not even a man, he's a boy. Number 2, anofudza makwai, meaning he does not deserve to be here. Mamuchiziva here kuti muupenyu hwedu kune vanhu vanotarisira vamwe vanhu pasi, wovazera kuti uyu haakodzeri kunge ari pano. But little did they know, Samuel anobva pindura zvikanzi hatisi kugara pasi kusvika mukomana adedzwa. Now mukomana atoiswa job qualification nababa, anorisa makwai. Now makwai munguva iyi mukaverenga Genesis yenyu, madzikoma aJoseph kwaisafudzwa zve30 minutes kana zve1 hour, waigona kutoenda weeks kana months uri away uchifudza. Saka David at this time he's away, saka kunotumirwa mutumwa kuti anodedza David. Mutumwa ndobva amhanya asvika kuna David, ano David uri kudiwa kumba, ndobva vadzoka. Vachidzoka Bible rinoisa futi pachena muchapter 16, David vasati vatombogara pasi, Samuel anobva ati uya kuno. Now, ndoda kuti muimagine neni for a minute. David achisvika, Bible rinototi hapana kuwana nguva yekuti ambogara ature befu amwe mvura hapana. But imagine neni paanosvika pachivanze chababa wake, paanoona Eliab, Abinadab naShama achiziva kuti vatatu ava vari muhondo yaSauro. David obvaona Samuel akabata nyanga ine mafuta. Something clicked in his mind kuti pane something chiri kuitika pamba pano. Now anonzi uya kuno. Asvikapo in my imagination, pese Samuel paanga achinamata anga achiti Mwari kana ari murume wamazvisarudzira, but baba vaqualify uyu haazati ari murume chikomana. Saka ndoda kuti muimagine nini munamatwa unonamatwa naSamuel, noti Mwari kana ari mukomana
And I'm sure mupfungwadza Samuel akatanga kuti but Mwari mafanizi enyu, he's just a boy, he does not deserve. But little did he know, Mwari atarisa moyo nokuti anonzera moyo sebhuku. And David's heart was pure. And guess what? Asati apedza munamato, Bible rinoti chinhu chakadzutuka, mafuta akabuda mugona ng'ombe. David ndokubva azara mafuta. Now I want you to imagine David panobuda reaction ye7 my brothers kunze, because vanga vachitora mukana wekutarisana musoro, pavanoona musoro wa David wakazara mafuta. What do you think happened in their hearts? So I'm sure, because chapter 16 inopera paine conflict between Israel and Philistia. Now, ipapo immediately in my imagination, I'm sure, because Eliab being the firstborn, rekanimba kufundira firstborn, kana wanga uri firstborn kwa Israel, inheritance ndeyako, my blessings ndeyako, zvese zvinoitika pamba ndezvako, because you are the eldest. Saka for Eliab, he thought because he's the oldest, zvese was supposed to be his. Saka paakaona gona ng'ombe risina kudzutuka mafuta, I am sure in his mind akati something should be wrong because I'm supposed to be the one. But little did he know, his heart was not pure. Saka David kabuda karikuona madzikoma ari kushamiswa vhudzi rakatota. Now panopera chapter 16 inopera David adzokera futi kumakwai. And you come to chapter 17. Chapter 17, there is a war between Philistia and Israel. And vari muvhali inonzi Ela. And guess what? Vari muvhali inonzi Ela. Ma Philistines are ku one side. Ma Israelites are ku one side. And chapter 17 tells us kuti pane 40-day deadlock. And each time Goliath would stand, because Goliath aisumuka katu pazua, aisumuka the time of the morning sacrifice, and aisumuka the time of the evening sacrifice. And by sumuka, Israel will be distracted. They would not offer the first prayer of the day, and they would not offer the last prayer of the day. Why? Because pasumuka witakwi. And mufundi we Bible anoti Israel yaipinda mvura pachishona pedu manzwa zvataura, because vese waiwanda. Chapter 17, andiziyewo kuti baba vakafunga chii kwakudedza chikomana zvikanzi chikomana uya kuno, ndoda kuti uende unoona kuti madzikoma ako ari kudii. Ndiri kunzwa kuti kune hondo yaane 39 days dza 40. Ndiri kunzwa kuti pane deadlock. But dai tatine nguva tambofunda ndibaba rudzi vanotumira chikomana kuhondo. Kana Jacob airamba nechikomana Joseph chine 17 years, airamba nacho pamba kuti chisaende kunofudza makwai. But baba ava Jesse vari kutoratidza kuti David anenge anga atori younger than Joseph, but yet he has the audacity to send him to war. Dai tine nguva tamborapanura ipapo. But David obediently anoti baba ndoenda ndokurongedzerwa chikafu ndokuenda kuhondo. Dai ari nhasi handizive kuti madzibaba mangani aitumira vana vavo kuUkraine kana kuRussia kuti visa rabuda chienda kuUkraine. If anything you would do, waitodzora mwana wako kubva kuRussia kana kuUkraine. But Jesse anotumira David, a boy, to war. And David obediently he goes to war. And achisvika kuhondo, chapter 17 inoisa pachena, akasvika iri nguva ya Goliath kuti asumuke. So this was the time of the morning sacrifice. Now verse 8, Goliath anoshouta something amazing. Chikanzi imi Israel seiko mazviunganidza kuti muye kuhondo, handisi kuda kuti mufe, ndipeiwo murume. And if you notice, Goliath asks for a man, but the humor of God sends him a boy. Hallelujah. When you think you have it, you are asking for a man. God will humor you and he will send a boy.
Now chikomana chinosvika chakatobata mapasuru. Ndo vhesi ya 26 na 27 zvikanzi by the way, time yasumuka Goliath, Israel yawanda mumapako. Ndobva chasvika chikomana zvikanzi, imi muri kuti izvi ndo zvazvichiitika? Murume uyu ari kusumuka achimhura Mwari wekumusoro kudenga. Imawanda chichi chaitika kune munhu anouraya murume uyu. Now I want you to see the foolishness of the soldiers. They indulged the boy. Pane kuti mushamisikane kuti uri kudai kuhondo shamwari kunopisa dzokera kumba. Zvikanzi shamwari mira tikuudze. Achamuuraya, achapiwa mari, mhuri yavo ichabvisirwa tax, and as if it's not enough, mambo achamupa mwanasikana wake. You are telling a boy. Shikana David, okay, I can do it. Now ipapo Bible rati, verse 28 na 29, Eliab akanzwa, wherever he was hiding, ndovanzwa kuti iri voice rechimfana changu. Buddha, and I want you to notice the words he uses. Number 1, Bible rati akatsamwira David. Akatouya aine hasha. Mfana uri kudei panapa. Nai mukoma. It's been 40 days, 1 month, 1 week, 3 days. Makanyarara. Uri kudei panapa. Ndobva dzokorodza sababa vake. Ndobva aisa futi job title. Wasiya nani tumakwai. Wasiana nitumakwai tushomanana tukababa wedu doziya une manyawi moyo wako wakai mukoma matsamwei nai mukoma matsamwe masvika kumoyo makazotanga rini kunzvera moyo akuudzai kuti moyo wangu wakaipa ndiani Samuel paakaedza kukuzodzai andi Mwari akatotarisa moyo wenyu akaona kuti moyo wenyu ndo wakaora azokuudzai kuti wangu wakaora ndiani zvikanzi moyo wako wakaipa ende une manyawi zvinoburitsa pachena zvakarwadza mukoma paakaona vhudzi remupfana richierera mafuta. Rega nditaure newe nhasi mumhuri wakafunga kuti sezvo uri dangwe sezvo uri wakaenda kuchikoro zvese is supposed to come to you. Ndiwe unofanirwa kuita mota yakanaka, ndiwe unofanirwa kuita imba yakanaka, ndiwe unofanirwa kuleada pazvese, but in this case wadzva zvanzvenga zvakaenda pachimupfana chinorisa makwai imi muri muarmy. So it's evident Eliab was disturbed, and in fact ukafunda varare kuti his anger was kindled. Sezvnoita bhuru ratsamwa, you could actually smell the anger out of his nostrils. Nai mukoma matsamwei nai mukoma. Ende chinzwa mhinduro yemufana zvikanzi nai mukoma, is there not a cause? Zvikanzi inga ndangovhunza ndakanganisa papi ndangovhunza because I have noticed kuti it's been 40 days and you've been quiet. Nasi Mwari anotsvaka varume nevakadzi who will say we are fed up of this noise. I cannot keep quiet. But kuna anamukoma wakakutangira, and when you stand up to confront the status quo vanokubvunza kuti uri kubva neku. Anyway, umbori nechi mapepa ako sahead engineer akatarisa murume aiti ndodawo kudzidza zvikanzi pano ndepe mapepa, ende vana mukoma Eliab vanoti vakakutarisa woti mufana uri kubva nekupi. Number 1, you are young. Number 2, uri murisi wemakwai. But hamusi kuziva mukoma mweya wa Mwari ugere pamusoro pangu. Hallelujah. Kana mweya wa Mwari wagara pamusoro pako, age is nothing but a number. Kana mweya wa Mwari wagara pamusoro pako, experience ceases to exist. So Eliab ari ipapo David anongomudza zvikanzi mukoma andinga waste mhaka nemi imbondimira. You've been quiet for 40 days. 40 days mamuchisiya mufiristia asina kudzingiswa futi achimhura zita raMwari. Imunoziva kuti tinobva kumhuri inonamatwa naMwari imi. Sei mamakanyarara mukoma? Ndibvire apa. David kwakutomuignore. And guess what? Musoja anoramba achientertaina David. Zvikanzi mbana nyaya yako ndainzwa, mira ndinoiudza mambo. And he goes and rehearses this before the king. Now Bible in chapter 17 rinoti musoja akaenda akanoti mambo pane mufana wa Eliab, Abinadab na Shama aripanze atane solution. A young boy has a solution to the whole nation. Hallelujah. When the Spirit of God is upon you, unogo na kuunza solution for the whole nation, yet you are a boy.
mambo kwakutoti matikudi zvikanzi mufana ari panze zvikanzi munzei kunoku mukomana ndokumiswa pamberi pamambo and I want to imagine mambo anga achiri akawanda mutende kana mubako rake zvikanzi mufana ndiri kunzwa kuti uri mufana waEliabhu taura ndinzwe nyaya yako David vachasumuka zvikanzi mambo raramai nokusingaperi muFiristia uyu haana kudzingiswa and I understand it's been 40 days 1 month 1 week 3 days muchizisiya izvi mambo let no man's heart fail inzwa mashoko acho let no man's heart fail but you are a boy zvikanzi mambo nditenderei ndidhile naye endoona kana njere dzarasika mambo kwakutoti mfano wandiconvinsa but uyu CV rake akatanga kurwa ari jaya David akati nditariseiwo futi baba wangu nemukoma wangu vese vatondiqualifya nditoriwo jaya paakatangira ndo pandiri kutangira nditenderei. Now mambo anoti imbondipa nzwisa yeCV yako zvikanzi mambo kwakauya shumba ikatora kahwai but manzwa mukoma achitoti tushoma saka ndakataurira neshumba ndikati unototanga wadya ini because tushoma ndakaibata ndebvu ndokubva ndaiuraya na Sauro okay ukaita sei zvikanzi kukauya bere rikaita the same ndikati bere makwai mashoma unototanga wadya ini ndakariuraya saka muFiristia uyu ari panze mudiki haasviki pabere haasviki pashumba and shumba yakasika ishumba chaiyo yayaruka because haiiti ndebvu iri kambwanana saka ishumba zvinhu zvika ndakaiuraya dai muchizomboona vanofunda shumba kuti izoita main haiti yayo chete naDavid mukoma namushuwa zvazviri gedhegedhe but akaiuraya saka ane knowledge yaMwari. Ndikandimbokufundirai ukazoya kumuHebrew ukataura kuti I know my God, knowledge kuchiHebrew kana kuti kuvaHebheru vara rinoti knowledge haisi experimental knowledge yatiinayo isusu yekuti Genesis 1 verse 1 pakutanga Mwari akasika rega tiende kuna zvakazarurwa chapter 3 aiwa experimental knowledge kumuHebrew inoreva kuti ndakamunzwisisa ndikagara naye ndakumuziva. Saka David ari kuti I have an intimate knowledge with my God, no situation can deter me. Saka kumuHebrew vara rinoti knowledge rinofanana nekuziya kunoita baba mukadzi wavo ndokumuziva. Saka kuchishona ukati unoziva here mukadzi wako oti hongu uri kuti kana bundu riri kumusana kana dzvanga riri kumusana ndoriziva. Saka David ari kuti the experience I have with my God, I know him so intimately zvekuti huita kuiri panze haindivhundutsi zvikana so mfana wandibhilivhisa but ndikazoitiwo suicide yekukusiya kuti uende usina mira ndikupe nhumbi dzangu dzekurwa mambo ndimi tallest man muIsraeri ini ndatoiswa pachena namukoma nababa kuti ndiri mufana ndingakwana here hembe dzenyu. Sauro kwakumupfekedza breastplate, helmet, kwakumupa shield nesword. David kwakuti 1 step 2 step zvikanzi mambo ndinotenda chirango chasvika asi nditenderei ndiite zvandajaira. Kandibotaura newe kuna ana mukoma vanoda kuisa experience dzavo pavatsva. Musati force experience yenyu, titenderei te experience yeMwari tichitungamirirwa naMweya Mutsvene. Zvamaka experience kare Mwari aiva nemi nanhasi Mwari anesu, titendereiwo Mwari ashande nesu tiri muma experiences edu. Zvanza mambo ndatenda hangu asi ndisiyei ndiite zvandajaira. Kampana ndobva kabuda. Now mukaramba muchifunda verse 40-41 inoti David akabuda and he chose 5 smooth stones. Ariti and he picked. Pane musiyano pa picking and choosing. Vazhinji pazvinhu zvaMwari we pick, we don't choose. David chose 5 smooth stones. Choosing ine zvinhu 2 mukati mayo. Ine analysis and thinking. Saka before you choose, you analyze, you think, you analyze, no choosing. Picking is careless.
That's why ndikakuti pick 5 stones. Unongosvika wongoti wabam. But if I say choose, you think and you analyze. Yashika nguva yekuti titange kuchuza zvinhu zvaMwari. Let us not pick. David apika, achuza, anoisa mubhegi rake. Ndobva atobuda ndokutanga kuimba rwiyo. Zvikanzi munouya kwandiri mukoma. Muine spear, javelin, shield, sword. Asi inini, ndouya kwamuri muzita raMwari wekumusoro kudenga kakuvhiridza, kachivhiridza, kanotumira dombo. Umwe munyori achinyora anoti dombo iri rakatungamirirwa naMweya Mutsvene himself. Ndobva rananga rakati isa hatisi kunanga pagumbo, hatisi kunanga padumbu, hatisi kunanga paditi, tiri kunanga pamusoro. Ndokusvika ndokumuti pahuma ka. Now science inokudza kuti chinhu chikakura unofanira kudonha nedirection yeforce. But pane chinhu chakashamisa musuwo. Achirohwa musoro Goliath aifanira kudonha nenhendesure, but something amazing. Anodonha nekumberi. But David haana sword. David haana shield. David haana breastplate. David haana anything. Ndobva ndokutora sword raGoliath. Ndokurisumudza. Ndokumugura musoro. Agura musoro ndokusimudza musoro. Remember mubani. Ndokusimudza musoro. I'm sure. Kakatosumudza ne both hands. Ndokusimudza musoro. Handisi kuda kuti tifocuse pana Saul. Ndongoti tifocuse pana mukoma Eliab. Unofunga kuti mukoma Eliab wakadanidzira kuti kudii. Wachiona musoro wa Goliath wakasumudzwa nemufana. I am sure Eliab akati Abinadab, Shama, uyaimone mufana. I'm sure akatanga kuti mufana wangu makuzofara nhasi mukoma, koma matsamwei mukoma. Nhasi uno Mwari ari kutsvaka varume nevakadzi who are ready to defend God's name, who are willing to lay down their lives for God, and God will give you the strength. Regardless of your age, regardless of your experience, God will give you the power. And one thing, He will use your enemies' weapons against themselves. And I'm sure Eliab akatanga kufara, mufana wangu guys, mufana. Akuziya benefits achauya kumhuri, but benefits awika kana pasina munhu ari willing to stand and challenge the status quo. Mwari ari kutsvaka nhasi varume nevakadzi who will challenge the status quo, who will not remain quiet. Soko raMwari richitsikwa-tsikwa. Is it your plea? Is it your desire? Not Mwari, I also want to be like David. I want to defend your honor. I want to defend your name. No matter the cost, kana upenyu wangu, I'm willing to lay it down for your cause. Kana uripo wakadaro? Namata nini? Mwari wari kumusoro kudenga. Tendwai rumbidzwai. Nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Tinodawo moyo wanga uri muna David. A man after your own heart. Regardless of his age. Regardless of his occupation. Mwari makamutungamirira because his heart was pure. Create in us a clean heart, O Lord. Nesuo, we want to be men and women after your own heart. Zvinogoneka bedzi kana imagara matiri nesu mamuri. Nyasha dzenyu nerudo rwenyu Mwari. Zvibvisewo godo ringange riri matiri. Kune vamwe vanyowani vachapinda muministry, mumission. Isu vekare vana Eliab. Tichifunga tine experience. Togona kuvagumbutsa. Togona kuvagumbura. Bvisaiwo mweya wegodo. Bvisaiwo mweya wekuzvitutumadza. Bvisaiwo mweya wekuzvida. Timire upon thus saith the Lord. Motirangaridza. Basa iri nderenyu. Mimoga ndimunogona kuti pasimba. Zvose zvaitwa zvapera. Basa iri rapera. Tose tichafara. Tanamata kwete nomuzita asi mzita rinogara nokusingaperi. Ratakapiwa pasi pedenga kuti tikadana naro tinoponeswa. Zita riri raJesu. Anotenda wose ngati amen. Amen. Muimba ari kutiye kure nepedyo. Minda yose yaibva. Ungatarise vanogara muninga kana pamusoro pemakomo.
pasi riri kutaura minda yose yaibva yanguva yekuzviunganidza kuna muponesi. Iwe neni ngatipinde mukati mebasa, tiverengwe pane vanodaidza hama, vanodaidza shamwari, maneighbors vese vari kurudyi kana kuruboshwe. Jesu anouyazve munamati ari kuti iye imi tenzi wekupupura, unganidzai, angava mangwanani, angava masikati, angava nguva yemanheru. Muromo wangu ngaurungwe nekuzivisa pasi kuti zvino yangu yekuonekana nerino pasi. Unganidza, ita rupandi rwako, ini ndaita rupandi rwangu. Umwe nemumwe panzvimbo yake, iwe neni tiratidze ya bye chale, takuonekana nenyika. Basa ngaribatwe. Wanikwa uri mumunda unonzi naJesu, wakaita nokuimbika, wakaita nokutendeka. Mwari vakubatsire, Mwari vandibatsire, tigonoudzana, totendana kumusha. Wakaita zvakanaka, wakandidaidza, tichibatsirana natenzi iye wakupupura, anounganidza panguva yechando kana yekunaya. Nokuti kana toonekana nenyika, hazvisisina ine wedha. Umwe nemumwe anofanira kuverengwa pana anoponeswa. Mwari vakubatsire paunopinda mukati mebasa iri. Amen. Ragomu odinzwe tojenera awa tumireiwo vabati ichiri poze nguva inziwe ekupupurako tinzwe tochemera ava tumirewo wabati ichiri poze nguva. Dear Jesus, I want to pray. I want to pray for those who are in rehabs, those who are in conventries, those who are in missionaries looking for help. Help them, Jesus. Restore first the presence of your Holy Spirit, the voice that the addiction had shut down. Speak again, dear Jesus, we plead. Groan again, Holy Spirit, we pray. Be heard once again in the deepest faculties of our family members and relatives, of us. Speak again, Holy Spirit. Give us power to respond like Samuel and say, speak, Lord, your servants are listening. Lord, restore the wiring of our minds. Bring us back to that time when you once spoke about us and said, we are fearfully and wonderfully made. Lord, our prayer this evening, we join the writer of hymn 146 and we also say, live out thy life within us. We are making that appeal again, that every organ and every tissue of this body once again be ready and subject to thy will, ready to be used by you or not be used at all. Oh Father, I pray tonight,
I also want to pray for David and Absalom, parents who are trying to support a child in addiction. I want to pray for David and Absalom, siblings who are trying to support a sibling that is in addiction. I want to pray for David and Absalom, children who are trying to support a parent that is addicted. Oh Father, some of them are angry and we can see it. Lord, I ask that you heal and quiet them. But yes, Lord, once again I'll be a bit biased. I'll pray for Absalom, the one who looks fine, the one who looks like they have everything in control, the one who seems like they have a fountain of hope, the one who keeps praying and waking up every day at 12 o'clock, joining prayer groups, 3 a.m. joining prayer groups. That one, dear Jesus, that one we worry about. Because Jesus, I think they are caring too much. And dear Jesus, we don't want them to break and fall apart. We are grateful for how they are functioning. We are grateful for their patience. We are grateful for how they have not given up so far. But Lord Jesus, please watch over them. Take care of them. When time comes for them to accept that they are tired, Lord, be there for them. Hold them close. Make them realize that by being tired, they haven't failed. Thank you, Jesus. Thank you for hearing us when we pray. Now I worship and praise you. And I declare without any shame that there are no other gods but you. And we confess it this evening that among all the other names that are worshipped in this world, there is but one name that accesses divinity. It is your name, Jesus. And we magnify you for your power, for your strength, and for the deliverance that we know our family members and ourselves we will experience. I praise you and I worship you in advance for the knowledge that when the whole thing comes to an end, it will not be the voice of evil that will have the last say. I praise you because after our long and difficult and trying journey in this world, the final voice we will hear is the voice that will say, "Come ye, beloved of my Father, come enter into this kingdom which was prepared for you from the beginning." And on that day, the addicts will enter the kingdom, dressed in immortality, dressed in what is incorruptible. Until that day, Jesus, keep us safe, keep walking with us, keep healing us, keep calling to us, keep saving us, not for our sakes, but for the sake of your name. Now to him who is able to do immeasurably more than all we could ask or imagine, to him who is able to present us faultless and blameless before the throne of grace, to the only true God, invisible and incorruptible, be honor and glory as all addicts receive their deliverance at this moment. Let everyone who believes say amen.